DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Hello. Ndep, Maswera. manditiza. Andambotiza. Atiza. Ah, Mundoni. ndaenda nevamwe zvekumba meruda ndisare. Waida nani? Mama, Waida nani? nangani. Naida. Nasekusi. Naida ukuba. Oh. Mm. Ah, manje zvakona. Yeah? Zvakona. Tanda kubari ndokuba mangwana. Ah. Ndaenda nevamwe kumba. Oh. Unozobika rini vosingani nevamwe? Ma? Ati unozobika rini iko vosingani nevamwe? Amen. Ari. Alright. Ndakora mutaura newe kuti iwewe handiri kuzofona umba kwako. Ndakawirirana kapaya kuti inofamba tete. Oh. Asi bhara riri pasi pasi lolo rikaonekwe navanhu. Ah, ndambowirana nazve. Tokumbira kuti wirana nazvo inyaya kuti low profile handina munhu andosheya nenyaya dzangu. Ya, imi mutakakudzeti kuti baba wangu. Iye wakandiudza but ndafunga dzimwe pfungwa sha. Ingodzitambidza dzakadaro. Imi ke. Sure, serious. Ndafunga dzimwe pfungwa. Inonzi replicate. Yeah? Inenge iri replicate. Aiwa hakani. Under age. Aiwa, nezandiwewe zvinezvo around 25, 26. Wabhoibva waraiti. Ah, kuibhei papa. Kuti ndise vangu kwete kwamusi. Aiwa, ungatondiwaziva ukanditorerwa ndipo zvimwe ndafunga dzimwe pfungwa zvikuru. Muchitorerwa nani? Ndiri kuti aiwa nditi ne vamwe. Wange wati nevamwe. Ndiri kuti serious not. Vagara varipo. Pari? Vagara varipo. Vagara varipo une mwoyo naye? Baba asana murume. Oh, aiwa uyo ndomuziva kanzwa panini namaisipangura. Tikandati one low profile. Imimi Singatariki. imimi muri murume ini ndiri mukadzi, it's different. Munhu akaroorwa afanira kuti achifambi. Aiwa. Ndiri kukumbira. Zvibudi. Hazvitombobudi zvamulisi. Sure. Leo ndisatsiro ikoko. Taingozipedza tiri tuwa. Hapana munhu andomboudze. Ko vanhu vane basa rechi. Vanhu vane basa rechi. Aiwa, plus handimbodizvi. Ndingoda kuti ingwa nezviro papera ndatoyasa kuti apa handini ndazviwanira. For men try to drive zvakanaka wani. Tamari. Anganaka kudarika iwewe. Anotadza ne. Uri mukadzi kezi. Unoona munhu ndomukana ndichikuudza sandikezezera. Unenge uchitofi wokutanga kuda naye mukadzi. Kunyeba. Najesu. Kunyeba. Angagoti. Ndotaura najesu. Even ndikutokuudza ka boys handina kutombvira ndazviita. Mukadzi. But iwewe wandibheura handimbodi kutaura nema. Mungagoti. Ndati wandibheura ndikuti. Pabheura mwoyo wangu zvakanyanya nokuti hautekezi zvishwa. Koda
tinombomuvha uchiona kuti munhu anondida here zveshuwa unyasoona how I take care handisi kuti unogona kundibvuma nhasi but not unogona kutotaura kuti no let's give it a try kuona kuti patamuvha 3 months tienda mberi kuonyasona kuti ndasvika papi newo munhu anazondida here kana ndaingofarira kungonditaura izvi I don't rush kuita newe kana nezvinhu kana tasei but ndinoda kungokupurwa ndokuda imbondipa 3 months chete imbondipa 3 months chete uone unyatsozvoona kuti munhu anondida zvokati but handii ndingoda pezi ndekuti iwe unondiudza time frame yekutaura newe kana uri uchataura neni ukatanga iwewe ndozvanenda handitombodivi kana kutanga notate iwe just give it a trial dai ungoti no let's try for 3 months achona ndikuona kuti mune masvika paposini ipi ukanditrya we'll see apa ndingodai zvangu but handisi kubvumirana nemi zvamukutaura ndingodaira zvangu but handisi kubvumirana nezvamukutaura but ndiri kukumbira kuti just give a trial a trial ka hazvive kuti chapinda chachaizvo nemwoyo just give a trial ukungoti unongoti no let's move on toona tiri kufamba sei ndo zvandiri ngokumbira chete let's move on toona tiri kufamba sei then ongoudza time frame yekutaura newe tongopedza ipapo ndopachaona kuti I'm disciplined ende zvandiri kutaura nezvokuti maintain zvauri kuda kuti ndomaintain but just tell me kuti achimangura let's move on toona kuti tosvika pacho tichataura nemi mangwana ndasvika kumba now right both thanks mangwana bon